Good morning, viewers all over the world and partners of City Life Ministries. We welcome you to Thursday prayer line. Mama Makadi. Tuberi Makadi. Tino kumbiro kufunza stare nyu kwa mava ni dambu tikura moya na ropano nasa. Tino zimai biscuit da vakumbari. Da kuru wara ni mdumbu. Ma vakumbari, kumbari apampa mirpero japa. Tinokumbira kuti mutudze matambudziko amaya pano nasi. Ndauya nekurwadzwa nemudumbu, ndine BP, nekurwadzwa negumbo. Tirakubvunza kuti kurwadzwa kwemudumbu mane makore mangani muchirwadzwa nemudumbu. Ndakatanga nemusi weFriday, pandakangoudza vanhu kuti musi wa 6 ndiruda kuchata. Saka pandakangotaura kuti ndoda kuchata ndakabva ndatanga kungorwadzwa nemudumbu. Anazokwanisa kana kusimuka kana kufamba. Ah, amai muri kutaura kuti muri kuda kuchata mubva marwadzwa nemudumbu. Muri kuda kuchata rini? Ndoda kuchata musi wa 5. Musi wa 5 zvese zvakatogadzirwa kuti magauna apo, zvese zvapo morwara nemudumbu. Zvese zvapo. Satani muroi wenhema, kuchata muri kuzochata naMwari wepano naJesu wepano. Jesu wepano akavimbika, munochata nezita raJesu. Ndikumbira mutaurire rimwe dambudziko zvakare. Ndanzwa muchitaura kuti mune BP. Makamboenda here kwadokita paBP apa? Ndine BP for 6 years. BP yenyu inenge ichinzi yakakwira kusvika papi? BP yangu inogara yakakwira kubva pa 240 over 190 haidzike. Munoziva here kuti amai BP dimoni pano? Ndizvizivi. Pano pana Jesu anorarama. Madimoni ese akaita sema BP, seHIV, pano zvinopedzwa nezita raJesu. Ndinokumbira kuti mutudze kuti makazviya sei nezve City Life Ministries. Ndaigara ndichingoivhurirwa nemwana wangu paTV achingoti mama onai chaneyo iyi. Chii chamungataure kuti makaona chakaita kukusimudzai kuti muuye pano? Ndakaona vanhu vakawanda vairwara vainga vane HIV vachizopupura kuti hatichisina. Chokwadi, pano vanhu vanopupura, pano pana Jesu vanopupura urwere hwese hunopedzwa nezita raJesu. Chii chamungataure kunyika pamusoro peCity Life Ministries vasati vasvika pano? Tinongoti kune vanhu vari kuumba vasati vasvika pano, pano panoriponeso, uyai pano paCity Life. Chokwadi, pano pane ruponeso, pana Mwari, pano pana Jesu anorarama. Kurwara kwese kuchapera. Mweya ichina iri kubata kuti musachate, muchachata nezita raJesu. Muchaya muchipupura pano, pane kunaka kwaMwari, pane kunyaradzwa kwaJesu pano muzita raJesu. Amen.